Maflowering plants. Saka nyuchi dzedu dzinoenda dzino collect nectar kana kuti ne pollen, okay? Kubva maruva iwaya. Hatina nyuchi ku desert. Mune musina miti hatina nyuchi. Bozi hapana zvadzinochirarama nadzo. Mukatona mutori nenyuchi, kuratidza kuti patori nechinyi nemiti. Mune ma plants actually. Ari kuzodzipa kuti dzirambe dzichirarama. Tinofanirwa kunge tichigadzira base redu rakakura reforage. Ndoro rinozotiitawo kuti tinyange gogo redu ringe rakakura. Uye kuti tichange tichikohwa kangane kakawanda zvakadini pagore. Zvinobva mukuti isusu base redu reforage rakakura zvakadodini. Saka nhau yemiti kana kuti maflowers ari kudiwa, mamwe acho anogona kunge ari maindigenous kana zvinogona kunge ari maexotic. Chero zvazvingangova zviri. Hapana chatinotiza tichide ichi tinozinyanya kuda ichi kupfuura ichi. Toda zvese. Panzvimbo pedzo tinotoda kutowedzera pane zvatinenge tiinazvo. Nyuchi dzedu dzinogona kukolekta nectar iyi kana kuti pollen kubva kuma species emiti yakawanda yakasiyana siyana. Saka muti umwe noumwe une pollen yawo yakasiyana neimwe. Munogona kuona kuti imwe inenge iri pollen yeyellow, munogona imwe inenge ine pollen yewhite, munogona kuona kuti imwe inenge ine pollen dzakasiyana siyana miti yedu. Andeti. Asi kana uchinge kuri kumagamu, munobva maona uchi hwenyu hunenge hwakachena. Why? It's because the pollen inenge ichitorwa kwa the nectar yacho ya inenge yakachena from my eucalyptus, which is magam. Yakasiyana ne inogona kuwanika ku mwa acacia. Miti yedu yeminzwa ya mwa acacia. Mwa acacia munobva maona inakadaro nechukuruka kadaro inoita kwa yellow, ndo zvinenge zvakaita pollen yacho. Saka munova maona chero kana uchi hwacho kana muchiona ndo zvaunenge wakaita nekakala kacho. Saka muchaona kuti uchi hwedu unogona kubva pa light color uchienda pa dark color. Makamona makalaza acho. Saka anenge achizongoenderana nemhaka kuti pollen yedu yatorwa kubva kumiti ipi yacho yagadzirisa chinyi uchi hwedu. Forage yedu inofanira kunge yakasimba. Tichiwana miti yemhando yakasiyana siyana inofanira kunge irimo. Nekuti miti iyoyo kana kuti maruva aya anoflower panguva dzakasiyana siyana. Andeti, saka hatidi kuti nyuchi dzedu dzive paite imwe nguva yekuti dzinonoshaya kwokuvhizitira maruva ekuenda notora. Saka dzinofanira kunge dzichiwana pekuenda notora. Saka ngatidyarei miti yedu, maruva edu akanosiyana-siyana. Saka zvinhu zvatava kutaura mhando manje. Andeti, yemaspecies yemaplants yatinogona kufanirwa kunge tiinawo. So tine number one, tine the lucina species, lucina. Mulegume, kana kuti legume yacho zvakaita nzungu. Sezvakaita nyimo. It's a legume. Zvakaita beans. Legume. Kuda kuti une ability yekugona kuzvigadzira nitrogen pamusoro. Fertilizer pamusoro ya. Saka une maadvantages akawanda. Ndakangoti mulegume unova maziva kuti makutowana mama advantages akawanda kubva pane muti iwa. Alright. Unotoita mapods so ndo zvaunotoita muti wedu. Sezvakaita zvinongoitawo beans nenambotawa. Unotoita mapods. Muti iwoyo unokasikira kukura. Zvekuti makaudyara gore rinouya gore rinouya mutonawa kutoita kuti maflowers unenge watoonepa maflowers kudhara unonzi mulukina wacho. Tine number two, tine unonzi maacacia. Maacacia ndofunga munoziva kuti muti unongoda associated nemathorns, minzwa. Anditi, so miti mizhinji yese neminzwa iyi yamuna nenge neminzwa inonzi miacacia. Inoita futi zvakare maruva. Maruva anofarirwa nenyuchi dzenyu. Hamudzibvisi ikoko une maacacia. But it name mando one yemumwe maacacia mu exotic maacacia iyoyo, but it's a thornless acacia auna minzwa. Okay, unonziyo acacia angustizma. Saka miti inonzi maacacia iyoyo inofarirwa nenyuchi. Saka vatati muthornless wacho iyoyo mu exotic unokasika zvakare kukura. Ma benefits acho akawanda. Also mu legume unotikasa kuti pa huni kana ino huni kana tichitaura nezvinhu idze huni. Also a fodder, yekuti tinotofida livestock yedu. Totendisa kumbudzi, tototana-tana mashizha acho yatichiendesa kumbudzi. Izvo zvototi patinotoidyara ipapa hapafani kutombosvika nembudzi kana mombe. Bhozi inotoparadzwa kunyange dai ichiri mudiki. Bhozi inodyiwa. It's their livestock. Wechitatu, tine the jacaranda. Jacaranda wedu yavo, tinouda futi zvakare iwayo. Une nectar yakati wandei chaizvo muchakaranda. Saka muti watinoda chaizvo. Tati chigare nemhando dzayo nekuti une mhando dzayo dzakasiyana-siyana. Uchamhana kutoita mhando dzakasiyana-siyana kwawo unoita kuti unototaura kuti ini ndinoberekawo panguva yakati. Ndoita maflowers panguva yakati, ndoita maflowers panguva yakati. Yes, saka jacaranda tinonge tovana kunge tiinawo. Eucalyptus.
kana kutoti mugamu mhino kuti ndokuti muzive so mugamu yedu tinayo mhando yakasiyana siyana yemugamu uye inoberekawo ikuita maruva ayo panguva yakatosiyana siyana mugamu zvawakanyanyonakira ndewekuti muti wekuti chero dai pakanga pachinge chinyatsowana mvura chaiyo unogona kutoita all around uchiita maflowers uri ndo zvaunoita ndeability yemuti unonzi wemugamu saka wakanaka chaizvo kunge tinge tiinawo tine mafruit trees ndomamwe chaiwo mazhinji atiri kukurudzira kuti ngatiite sei ngatidyarei mafruit trees nekuti tichabhenefita zvakawanda kubva kumafruit trees nyuchi dzedu dzichibhenefita isusuwo in terms of food security tichibhenefita saka tiri kutokurudzira vanhu ndatidyarei maavocado edu aya mapeaches edu iwayo citrus todyara tiripo yes think of mamengo edu aya yep tobva tadyara ende kazhinji iko zvino tikubva tanyanya kukurudzira hatisi kungoda kuti mungodyare from modzi chaidzo chaiyo tiri kuti aiwa ngatibva tadyara miti yedu inenge yakauchikwa inoita kuti tibva takasikawo kuti tibva tadya also tine nhau yemaordinary flowers tine maflowers edu anotipa futi forage for the bees ordinary flowers edu maroses edu macosmos whatever advantage ine maordinary flowers edu ndeyekuti anotora nguva yakareba akati bloomei saka tinofanira nge tichidyarawo futi maordinary flowers chikwanisa inenge ari maruva futi akanaka uye chimwe chacho tine macrops edu atinodyara macrops edu atinodyara aya akanaka futi anotipa forage think of now yemasunflower anodiwa nenyuchi zvisingambobviri ukuti chibva tabatsirwa pagoho redu nyuchi dzedu dzichibatsirikana futi zvakare beans redu iro riya good todzida nyuchi dzedu dzinovhizita ikoko chaizvo kana chibage chaivo unoona nyuchi dzedu dzinenge dzirimo imomo dzichitora zvadzinoitenge dzichida dzichienda dzichinogadzira uchuku asi pamacrops edu chinoda kuchenjererwa inguva yatinoisa mishonga patinospraya machemicals edu panguva yekuti panenge paine maflowers toda kudzivisa kuuya nechi nemishonga yacho nekuti muchaona kuti mishonga mizhinji yese iyo takatozoispray apa muchaona kuti inouraya nyuchi dzedu dzacho saka kana kuri kwekutospraya toda kuziva kuti unofanira kuspraya before or after musangogutsikana kana muine musasa moti ndine zisango rangu irese nyuchi dzangu dzakakwana muchaona kutoti dzinongoita pakaperiodi kadiki nemhaka kuti miti yenyu iyo ichangoflawo ipapa ende panguva imwe chete yakangofanana but imwe pese apa dzinenge dzichingo dzichitambudzika kuti dzitsvage pechinhu chinhu chekutya saka tiri kuti isu pane zvamagara muinazvo ngatiende tinowedzera zvimwe zvacho zvatinenge tichida ende especially takawedzera maexotics ndaasinganonoke chop chop mune matove nechinyi maakutowana forage yacho nekukasikira